Pandakadonha ndopakatanga kuuya dutu nomvura. Ndakazoona. Saka ndakanga ndakaita manhede vaida kundirova apa. Ndaisumudzwa ndoenda apa. Uyo kuti mvumburu yodonhera apa. Uyo wopfuurawo uyo ndodzorerwa apa. Ndopakauya murungu wokuchitutu achifungidza kuti pamwe igandanga riri kupfuriwa. Ndiye akazosvika kuti shiya yena. Ndobva ndarekwa. Hanzvadzi vangu amai kuruoyo vakabva vasvika. Kwanzvadzi mapfuriwa papi ndikati hapana. Vakandipinunura mumapatani. Hapana pamapfuriwa kwapa ndikati ndopandarohwa notsvimbo yandisadzoka. Hanzvadzi handei kumba. Nguva iyoyo ndageza ropa ndopandakaona kamudengu kauya mani varo kari muchitutu wasvika kundikwira umu unhu hwangu hwakanga husati hwahunhu chaiwo Ndikudhiraivhu ndatakurwa pateni ofu yamasiyatara ndopandakazotanga kuziva kuti ah, chii chamboitika hmm. kwendi ndiri kuendwa neni kupi ndokusvikoiswa muchitokisi hmm. ndaiswa muchitokisi mangwana kuseni ndatorwa kuya kutaure nongosi ndopandakanzi ndamadhara ndikati ah, ndaivhunza vana vairohwa zvino ndokabva ndarohwa notsvimbo ndopandakawira pasi ndobva vakundipfura zvikanzi yakapfurwa papi ndikati hapana kuti amanje vanhu vaye ndovari kukuchengetai kuti murege kutakurwa nomagandanga hmm. imimi regai kuita musindo nawo chichidzoka ndadzoka kudaro Ndakasvika pana Nyarukunda ndikaona makomureti two vakandimirira kwanzwa nyaya yangu. Chii sekuru ndobva ndavatsanangurira ndonzi handei kubhesi. Ndasvika kubhesi ndikuona mhomho yakaungana yevakomana. Chii sekuru ndokubva ndataura. Zvikanzi tokurapai ka ndikati aiwa pakupora patidzimba chete usiku. Ndopavakataura vachiti isu tafunga kubhomba kipiteni. Zvino tiri kutya kuti kana tabhomba kipiteni imimi tinozokuwanai kupi. Mm. Saka sekuru chidzokai tichangoonawo zvokuita. Mm. Eh, ndasvika pagedhi mwanangu ndopandakazoziva kuti a ah, shuwa ndaipfuriwa kai. Mm. Sajeni ndiye akanditi titambire sekuru eh. tikati atambira zvikanzi madzoka tikati eh, zvikanzi haikona kuora mwoyo ndo inonzi hondo mm. saka imi vakomana vacho vaviri vakanga varipo mm. kana mukanzwa sekuru ava kutadzirai siyanai nazvo vakamboona here pfuti inopodza munhu akaenzera eh, imi mairova mhepo muchiti muri kurova munhu sei musina kukwanisa kuvauraya ndopandakazoziva manje kuti ah, taipfuriwa I'm, what, what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I will be part of the, of the, of, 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 of the top echelon in the room. I'm not, I'm not worried, but I, I die to see, I, I, I'm dying to see a, a, a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo mumakomo nguva yehondo aiwa taimhanya mhanya takabatisa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo mumakomo nguva yehondo aiwa taimhanya mhanya takabatisa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Zimbabwe aiwa taimhanya mhanya takabatisa Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Is there a better way to write the Zimbabwean history by Zimbabweans for Zimbabweans? Yes, it is there by having conversations like this. As you have seen or as you have been watching uh, before, tiri kurekodha nhoroondo dzehondo yerusununguko, magamba ehondo yerusununguko paakafamba napo hondo dzaakarwa. Nekudaro zvakare tiri kurekodha tichitaura nevabereki kana kuti vainzi povho munguva yehondo vachitsanangurawo nekutaura basa ravakaita pamwe nehondo dzavakaona. Zvimwe chetezvo nana Mujibha nana Chimbwido munoziva vakanga vaine basa guru ravaita uyewo zvakare kuti hondo yerusununguko ibudirire vabereki vana Mujibha nana Chimbwido ndivo vaishanda zvikuru nevarwi vehondo yerusununguko. Sekunzwa kwamakaita kumaprograms atakaita kumashure, chimwe chinhu chakakosha chiri kutaurwa nevarwi vehondo yerusununguko, vabereki vanaMujibha nanaChimbwido, ibasa raiitwa nemasvikiro, mhondoro nemidzimu yenzvimbo dzakasiyana-siyana. Nekudaro nhasi tauya kuMadziva uko kwatati aiwa ka E, mushure mekunge tanzwa nemukurumbira kana kuti nyerunyerekupe kuti aiwa kuna sekuru Katsamba munogona kunotaura navo vagokuudzaiwo basa raitwa nemhondoro uye zvakare nekuti varwi vehondo yerusununguko kana vachinge vasvika munzvimbo zvii zvavaita uye zvakare zvii zvaitarisirwa. Iye zvino izvi regai titaure navo tinzwe zvakawanda kubva kwavari nekuti aiwa ndivo vakaberekwa pasi pasati parohwa nenyundo. Vakatsamba, makadii zvenyu? Tiripo. Makadiwa. Aiwa tiripo isu toti makorokoto egoreto. Ndiwo ano. Handiti ka. Aiwa tinotenda. Apa ndasvika ka ndaona musina kubata mudonzvo. Izvi ndizvo mabata mudonzvo. Kutsigirira. Kutsigirira ka. Tsigirira. Handiti makore ekuzvarwa amangani kana muchiita? Ah, eh. Akawandisa. Akawandisa. 1911. 1911. Ndopandakazvarwa. Eh. Saka akuma 100 chakuti mm. aiwa patinopedza tinenge tane answer yacho kuti 104 here 106 here kana kuti 100 chii. Aiwa tinotenda Mwari machengetwa. Saka zvizukuru maakuziva zvizukururwi maakuziva kuti mune zvingani? Ah, vakawandisa. Handimbogona kuvaverenga. Ndatoverenga ava. Anoverenga, vo vanofanira kutoverengana ivo. Eh, eh. Votiudza. Ah, sure. Handiti ka. Saka tiri kuno kumadziva eh, vakatsama ndo nzvimbo yamakabarirwa zvakare. Ndo yatambotama pano. Eh. Takazvarirwa pano. Hatina kumbotama kusvikira vabereki vafa. Vakatisiyawo tiri pano. Eh. Handiti. Saka painzi gore rehwiza, gore rechii zvese makazviona? Ndakazviona. Chii chaiitika ipo paye painzi gore rehwiza ipo? Hwiza ndokuti hwiza dzaiita kuratidzira kuita kunge kwaita moto eh. saidi rekumabvira zuva eh. vanhu vobva vaziva kuti ihwiza eh. dzinenge dzasvika kwanyamaropa vobatawo kana kwachena chando chapera dzosumuka dzaizorarawo panapa dzobatwawo nowo pano kana chando zuva rakupisa mm. dzobhururuka dzoenda kuchiweshe dzosvika kubatwawo nowo kuchiweshe Saka tabva muChiweshe dzobva dzaenda kuGuruve. Eh. Vanhu vosara vachiyanika masaga avanenge vabata eh. vokuisa. Eh. Ndodzavazotora vachiisa dovi manje eh. dzakaoma. Eh. Muchidya? Tichidya. Hadzina kukufina here gore iroro? Aiwa, dzanga dzisingaite gore rimwe chete. Okay, eh. Gore rese kana kunze kwakuchena zviyo zvatumbuka eh. padzaiuya. Alright. Kazhinji dzaiuya muchando manje. Eh. Eh. Handiti? Mm. Oh, muchando. Muchando. Oh. Mm. Saka painzi hondo dzana Hitler dzana World War chakuti World War 1 World War 2 maizvinzwa? Taizvinzwa. Hamuna kuda kumbofunga here kuenda kuti regai tinodzi? Aiwa, eh. tichiri vakomana. Mamuchiri vakomana? Mm. Asi taitomborara musango tichitya kutorwa noyavaiti hameno vaikuti vaitaura kuti vavari varungu vaida kumanikidza vakomana kuti vaende eh. kuhondo eh. tichitorara musango kutiza handiti asi kuwenera pawenera pakaenda ka vamwe vakawanda apa hamuna ah, kupafungawo apo ndakanga ndakura manje eh. mm. Taingonzwa kuti kuna wanera iri kuendwa kuJupek vanhu munobatwa kunenge chibharo vo vachibatwa chibharo naSmith ya ndoshandiswa hurumende ndoyazi ndopiwa mari mai iwe chako kushanda kushanda hurumende yobhadhara yobhadharwa handiti ka atengeswa handiti atengeswa handiti mm. eh, sekuru kana muchirangarira negore rakatanga kusvika munzvimbo ino varwi vehondo yerusununguko vakasvika sei? Eh, Inini ndakanga ndatarirwa nongosi kuti ada kuya kuzopisa dzimba, vada kundikanda kuBeitbridge. Apo ndakanga ndaramba mari yandakanga ndaunganidzirwa pamizo. Nani futi? Nongosi. Okay, murungu. Kuri kushamba. Saka pandakaramba mari iyi ndopakanzwa, saka iwe uri gandanga, zvandakuita ndakutotuma imbwa dzangu dzisvike kupisira nhingi musha wetokutakura tondokuisa kugomba Beitbridge. Ndopandakapindurana nongozi ndichiti hakuna munhu anotanga kupika asati atongwa. Saka zvamakuita iwewe mambo, tora pfuti undibaye kana kutondiisa muchitokisi, kana nguva yakwana yekunditonga monditonga. Ndonga takapagara 2 hours kana kuti 3 hours achiti aenda yezvo chaona zvandichaita mumashure. Saka zvadaro aitiye ndiri kunyara kusumuka apo varungu vanenge vari panze vada kupindawo muhofisi, nokuti ndaiti kana ndapinda inini vaizarira koni. Achida kundikonza achiti ndiwe unotyiwa novanhu kumadziva. Saka maganda kana achinge auya unofanira kuti tibatsirane. Ii ndopandaka handisi kuenda kumba, ini munochitokisi pfuti munadzo, ndipfurei ndife. Saka akazodaridza sajeni wake waitwa mupfura mari, zvikanzi sajeni, ndobva ati mambo, zvikanzi anga aimhanyi kuno. Ndopaakauya sajeni. Saka auya sajeni ndo iri kuramba kudzokera kumba. Ndopakabvira sajeni mupfura mari, sekuru madii kuchienda nokuti kuno varungu vada kupindawo muno muhofisi. Ini ndopandakamuti aiwe uri munhu dzokera uko. Akabva abuda muhofisi. Tasara ndopandakabudawo ndichiti alright, ini ndakuenda ndakutarisira zvawataura kuti unozvigona here. Ndadzoka ndino vanhu vandakazotambira pano, baba vaDheni aPitirosi aRakeni, ndokubva vakundibvunza kuti makanzi kudiko kushamba. Ndokubva ndakutaura. Saka ndopandakanzwa dundundu rangu razara, ndangobuda musodzi. Munin'ina wangu akuda kutochemawo futi. Ndopandakabuda kundogara paberera, ndakati tinoimba one youswa iyo. Saka mvura ikabva yauya manje, yakazondinaya, ndakapoterwa. Mudzimu ndopawakati oti madzimai vanga vaita mazuva mana vasingadyi, mainge muri muna machi nonyaya yekuti takusiswa chibaho chedu tichikuendwa nesu kupi. Saka mudzimu ndopawakataura kuti kana iri nyaya yehondo regai kutya, kubvira nhasi idyai. Tikati zvakanaka. Saka zvadaro zvakazodanidzawo magandanga ana comrade Mabhonzo nana Devi zvinotapira vari kumukumbura. Vanzwa kuti kuna nevana vanoda kutakurwa kuti andoraswa kugomba. Ndokubva vauya, ndopavakakemba pamusoro apo kuseni, ndokumukira kumadziva, ndopaibaiwa jekiseni imbwa nomurungu. Ndopavakasvikorova murungu weno futi, akabva afa. Saka afa kudaro murungu maheru, ava masoja vakanga vakagaidha uyu ari kubaya jekiseni imbwa. Vakomana vakatanga kuridza pfuti yavo yainge ichigatare yaita mbumburudzo kupinda achipinda, ndokubva vatisa, ndokudanidza herikopota manje. Saka kwakazoita herikopota dzaitenderera nguva iyoyo. Ndizoona varamu vangu vasvika, zvikati bamukuru, kuno vakomana vandaona vanga vano makamafurashi nopfuti, zvino vati tiudzireiwo vabawo musha uyu kwamuri kuenda, vatiudzire sabhuku. Audze vanhu vake vatibikire chikafu. Ndopandaka panda tawo ndiri kuenda, ndasvika padhemu apa, ndopandakaona vakomana vaviri vapamiri. Ndopandasvika, ndopapasvikawo vakaita matsikachando. Ndopavakatiti ana asekuru anonzi magandanga munoaziva here? Tikati aiwa. Zvikanzi manje ndisu tiri kuda kurwira nyika. Wakatiratidza maskini bhandi, rimwe raiono homo dzakaita kunge kofi, rimwe raiono homo chena. Ndokubva ati komanda wacho ndiye akanga ano homo dzakatsukuruka, uyo sajeni wake waitwa zvidhevhi zvinotapira akanga anochena. Ndopandikati chisarai navo vakomana, regai ndindoona sabhuku. Ndosvika pasabhuku kuona varipo, ndokuti ndimushoriwa kuno vakomana vauya kumba uko, vari kuti muudze vanhu venyu vabikire chikafu kuti taano nzara. Zvikanzi vakaita sei? Ndikati vanga vanopfuti nozvimabhake zvinomakamba makamba. Ndobva vaura bonde ndokupinda mukicheni, vatora gumbezi agurukudza. Saka ndopakazosvika umwe muzukuru wedu wainzwi Minzi, ndokumuta iwe uchifamba muraini, ini ndakuenda ndinotaurira vakomana vandasiya kudhemu kuti zvinyaya yesadza tagadzirisa. Sara ndopandaida kufa manje ipapo, ndopandakatanga kuchengetwa nevadzimu. Ndasvikotora novakomana eta taku padhemu apa, ndopakauya mahelikopota awo two, ndobva dzadai. Ivo vakatiti sekuru huyai pakati, pfuti dzavo ndobva vaisa muhapwa dziri mumakamafurashi. Saka masoja ohelikopota vakazoti ivo vaenda anani, ndopavakadzoka manje mahelikopota adzikira, vari kutarisa kuti ivo vanhu vataona ivo. Saka vakomana ava handiti sekuru kupindai mukavha, takapinda muwaya, ivo ndobva vakwidza vakadai vachienda kwavanga vasiya vamwe 22. Kuti ndisvike panapa ndakaita kunge munhu ari kuenda kuchiweshe. Saka madzimai vese vakazobika sadza uko, ndakavati ngavauye naro kuno, nokuti ndiri kuziva kwaenda magandanga. Sadza raunganidzwa pano, vandatungamirira handei kusvikira magandanga vakanga vasingade kuratidza vanhu vazhinji kuti ndisu. Takango vaviri vaya vandataura ndovakabuda, ndobva ndavati chikafu chauya, ndobva vadzokera muchuru, ndokutumawo vaviri vavaiita vadiki, ndovaitora sadza richipinda mubondo kusvikira vapedza kudya. Manje ndopavakatanga kuita musangano nesu vabereki, vachiti magandanga makamboaona here? Tikati hatina, tanotanga kuona imimi, tatanga kuona imi. Ndokuchinzi ndisu tauya kurwira nyika. Tikati alright. Ndopavakati tiri kuvhunzawo vanhu vedu pavakatsamba vanopoterwa no kudzimu unochengeta nzvimbo ino. Tikati handini. Kanzi asekuru ndimi vataya kuchengeta. Takanzwa kuti muda kutakurwa nomasoja, takanzwa kuti muda kupisirwa dzimba, saka ndimi mataya kuchengeta. Shoko renyu takarinzwa tiri kumukumbura. Ndakagara novakomana ava pano tisati taenda kukipi mwedzi 3. Pese pavaiparadza makembi omuno madziva, kuseni vaiuya vondiridzira mhetero. Ndobva ndaenda kuti asekuru manzwa here zvanga tichiita? Ndazvinzwa. Saka Ndokubva takutamba chitambo chedu takadaro. Nova magandanga okutanga vakavhura kuno kumadziva ava. Rimwe zuva vandidanidza ndokubva ataura komanda wacho achiti sekuru chiri kunetsa ndochokuti tikatakura vakomana kunoku tikangosvika mukumbura tobva taitwa mupushu isu totisa vakomana vobatwa vodzorerwa kuno. Saka zviri kukonzerwa neizvino kana iri midzimu iri kudaro aiwa makomo pfuti ndakazasa mabhonzo ari kutaura. Inini ndobva ndapindura ndichiti haa nhaiwe Ernest, ndikapinda mudanga mako ndichisunga madhonzo ako ndisina kukumbira unonditi chii? Ndikandoti muri mbavha. Ndikati ko kana ndakumbira? Zvikanzi haa tinenge tawirirana. Ndopandakati iwewe vana uri kutora munzvimbo muno wakakumbira kumudzimu upi? Zvikanzi haa sekuru ndanga ndisingapazive kuti ndaifanira kusvika ndokuti akubvira nhasi ndakukugadzirira. Svondo inoteera akabva adzoka achiti aa sekuru kuti ndaikanganisa he zvino vana ndiri kuyambutsa vari kuenda. Ndobva tagara. Saka tisati tapinda mukipi vakomana ava vaenda kwaChidembo vateya nhingi Chirendi maini chimbambaira ndokubva giredha raigadzira mugwagwa nadhiraivha wacho ndokubva zvaparara. Saka zvaparara izvi ivo pfungwa yavo yakanga ichiti chese chavaiita munomu vaitouya kuzotaura kuti nhasi taita zvakati. Ndopavakati aregai tindoudza sekuru kuti taparadza kireta. Ndobva aridza mheterwa. Paiva nomukomana wandakanga ndinaye pano apa aindichengetera mombe. Ndikati aenda undotaura kuti sekuru vari ndakuona dzokerai kwatiri kutandarira. Ndobva vadzoka. Ini ndopandakazobva pano ndisati ndasvika pavari ivo vari panenge pachiruva icho. Ndopandakanzwa mweya wechikadzi. Mweya wechikadzi. Ndokubva ndati ah, vakomana muchiri kuita zvehondo here? Zvikanzi kuita sei sekuru? Ndikati ah, zvombo zvamakabata izvi hazviwirirane nokusangana nomadzimai. Vakandipindura ndisati ndagara pasi vachiti ko sekuru muri kuti rwendo apa hazvibvumirwa kubata mukadzi pano mukadzi here pano? Ndikati mukadzi haapo asi hwema ndowandanzwa. Ndonga ndakazogara pasi ndobva vanditaurira zvogireta mashure ndokuchinja sekuru zvamataura tatadza kuziva kuti muri kuti kudikwe. Ndikati panga ndagara pasi ndakuti zvombo izvo hazviwirirani kubatana nomadzimai. Imimi ndobva mandiri hapana mukadzi. Zvino ini ndakuti pano hwema izvo ndiri kuunzwa hwema hwacho. Ndopandakaona soja nanokamuona soja neakuita. Alright. Okay. Vakatanga kutarisana ndokubva Davy ati komanda weNST kubvira tashanda nasekuru ava havasati vatitaurira nyaya dzakadai. Isu hatiregai kuvapikisa. Ndopandakaona komanda wacho akuita nhondo. Asekuru nyaya yamataura mataura chokwadi. Takaturerwa kuTanzania handakumbobatana nomudzimai. Ndikauya muMozambique ndikaita makore 5 handakumbozwa mukadzi. Ndobva ndauya madoti kumbura mana dotito handakusangana nomukadzi. Zvino zvatakaita takaenda kunonzi kwaMpata. Ndokubva tapinzwa mumba nozvifeve. Saka toita sei manje? Ngakuti hapana chandinotadza kugadzira, imi michimirirai manheru. Toda kuzvipisa. Mweya vanotipisei. Ndofunga radai zuva nhingi mwanangu. Ndakati arega ndotanga ndatsvaga mombe. Ndobva ndadziona kuGirafura. Ndakudzoka ndasvika paStanley ndopandakaona vakomana ava apa vanga vari sikisi sikisi vanga vasara kuTsotsindi vapadanga raamatope. Ndobva ndaridza mheterwa ndokutanga kumhanya. Ndikati ko inga makuenda zvikanzi taano mazuva matatu tisingaonani novamwe. Pamwe angafungidzira kuti pamwe mhino kwatakaurairwa. Ndikati ko kuno zvikanzi tinodzoka mangwana. Taendai zvenyu. Mangwana racho havana kudzoka. Kuswera mangwana wechitatu vadzokera futi kundorara ikoko. Kuzvipfeyo. Ndokubva vauya masikati vachiita chihwande hwande ndopavakarara pamutsamvi wopakuzhinda. Saka kipi hwani yanga vanga vamukipi. Ndopavakaoneka nomapendekura kuti kwaiva vaenda anani. Hondo ndokubva yatanga zuva richikadai. Pakazopunyuka hwani aitwa komuredhi Mudzimu. Ndiye wandakatambira panapa. Akauya kuti kukurudzira ndakudya chikafu mumba maamainini ndokubva asuduruka. Ndakatanga kubvunza kuti muri vapenyu here zvikanzi "Eh." Ndikati ko vamwe vari kupi zvikanzi vatiza uri kuenda Nyamharuru. Opiwa kasadza nambuya zvikanzi ndakakorewa nohunga upfuti. Nyamba yakuvadzwa futi pakumbo. Ndokuchiti worara kuseri kunohozi iri kuya ndinayo mapango kuseri. Zvikanzi aiwa mutemo haubvumi. Ndipei gumbeze ndinorara mumadhunduru. Shuwa vozotarisa mangwana ndopandakazofumoona gumbeze riri pamuti apo. Yagomina aenda kuna Musonza. Amusonza vamuendera kuna nesi amafarai kuKipinaini. Ndovakazomubhanisha ndokubva akupota achirapwa nanesi. Ndiye akanga akuzotungamirira nhamba 2 yaana Mabhunu Muchapera. Saka ndinenge ndiri kunzwa kuti anenge akazobatwa ari mumba futi kwaMurewa. Nomasoja ndobva mura. Saka handiti gurupu yokutanga yaenda yana Mabhunu Muchapera iri kutungamirirwawo naKomuredhi Mudzimu. Komuredhi Mudzimu akundorwisa ari kwaMurewa. Ndokubva tasara ndovaitwa ana Takawira nana Innocent nana Hitira Muparadzi nana nhingi ana Hungwe nanani nana Kambanje. Ndo chikwata chandakaenda kutatara nacho ndichirairidza zvokuita. Saka hondo yakazoitika manje. Vasikana vainzi ngavauye kubhesi. Ivo vakutosarudza vasikana vakadaro kuti nhasi hamudzokere kumba. Zvino vabereki vaitya manje kuti tikarambidza vana kuenda kubhesi tinozwi muri vatengesi. Paakatanga zviye zvokupolichirwa bhutsu, kuwachirwa kamafurashi, kuchisirwa hembe, hondo ndokubva yaita bhagati. Zvokuti dai varungu vakasimba takati tisina komuredhi akanga achiziva pfuti. Nokuti zvazvaiita zvaiti kumhiri kwaiona Teddy Nyatsanga, uku kwaiona Kid Marongorongo, kunoku kwakanga kuna ana Mabhonzo. Saka ndo akanga ari makomanda vaiziva pfuti. Zvino nonyaya yevakadzi hondo yakanga yangovarova pese pese. Asi munomu mira unzwe muno mamiriro anga makaita pamayambuka kabhiriji kokupedzisa ndiwo mugano. Uko mugano ndiNyamharuru, kumhiri uku ndokwaSadza Dete. Mweya unondibata unotonga nharaunda inoyi. Mumunomu vakanga vanzwi kana muchida zvahondo munondorova pfutuko. Kana makaona manhingi masoja kunoku vachifamba vasina kukurovai siyai vaende nokuti gumbeze rangu rinokwana chete kufuga imimi kuno. Asi vaiyambuka vaisvikoitwa pakati. Ndokubva tatarisa tatarisa tapinda makipi varungu ndokubva vati hakuna anouya ano chombo zvochivanhu hakuna anouya mazvinhu zvomudzimu inini nokuziva chivindi chandakandinonomweya ndakaenda ndakaisa pamusoro ponhingi pochikochokari handina kumborambiswa nhasi uno matare aitwa nomweya madhiye aya vaitiwo kana riri musi wodare kipiko hakuna mudhiye aifamba mumusha vaizofamba manje kana dare rapera. Ndokubva tagara ndokuchinzi anochombo vaiombera Pitirosi chakacha achirimo enda undoona magandanga vanhonge hura dzozviyo kana vadziwana vanouya nadzo kwauri wozondiratidza ndopakavataurira vakomana havana kuramba vakanhonga ndokunzi vachipamhidzira inozviyo pakabikwa hwahwa mwanangu Eh, musi wahukanwiwa hwahwa pakaita mhute yakasvika 11 o'clock hapana aiona mumwe kuti ndiani vakaenda vakapinda mukipi vakanwa hwahwa pamwe nemadhiri takazviona izvo takazviona izvo nanhasi uno Tagara kwaitwa mubhushu sajeni wekumadziva pamusoro apo ndokubva afa dhiraivha waidhiraivha motokari akaramba achimhanya nemotokari kupinda mukipi ndokubva taita 4 days takazarirwa Mombe dzedu takadzizarira musi wokutanga. Taimira muzuru taiona mombe dzokwaRuvhudzi dzaienda kwaRuvhudzi, dzokuitwa kuBondiya dzainanga uko, dzokwaKanyongoni dzainangawo kwadzakabva, dzokwaanaSosa dzainangawo kwadzakabva. Zuva rochishanu ndopatakazururwa. Munhu wese akauya achimhanya kumunda kuti andoona kuti kuchino chinhu here wanike hakuna kana muguri wakadyiwa. Saka ndopakauya madzimai ndatungamira ndauya kuzoona hapana Kanzi toiteiko ndokuti nhasi razuva rokutsanyira munhu aitichengetera mbeu dzedu hapana achabata basa. Ndakayambuka ndakadai ndichikumutsa vanhu ndikaenda rwezasi uko kusvikira ndasvika kuchikoro kuNyamaruro ndobva ndakwira nerodhi ndasvika pagedhi ndikuratidza chitupa kanzi apindai zvenyu sekuru ndobva ndapinda ndakumba handichaziva kuti hanzvadzi vangu amaiguru vake vari kumashure mwana vana womukoma wangu vaviri vari kurohwa mukamba kupagedhi amaiguru vake ndovakati hanzvadzi munotohenyu kunovana vakuvara nokurohwa ndikati ko vaitei zvikanzi hameno ndofunga ndopandakasumuka Ndokuzoona vana vari kungoti misodzi nomadziwo nomaropa yavari kufura mumhuno. Ndobva ndabvunza umwe wacho ndikati, ah, nhai shamwari, mutiyei ko vana vamuri kurova vaita seiko? Ndopakanzi bvunzai mabiyangu ayo kumhiri kworodhi. Ndonhai shamwari, uri kurova vana vaita seiko? Ndopaakandipindura achiti, sekuru kana muchida upenyu dzokerai kumba kwenyu, mukaramba muchitaura neni muri kutofa manje manje. Ndonga shoko randakataura ndorokuti haa, imimi ndimi matizurura zvino kana kuti vana ava pano chavatadza futi hondo yacho hatichaziva kuti toita sei. Ndoshoko randakapindura ndokubva tatendeuka. Ndanzwa muchichi mumashure mangu. Pandakacheuka ndopandakarohwa notsvimbo ndopandaita manhede. Ndopaakatanga kundishuda nopfuti yebhuru pfuti yaizorira zvainei ndabviswa apa. Pandakadonha ndopakatanga kuuya dutu nomvura. Ndakazviona. Saka ndakanga ndakaita manhede vaida kundirova apa. Ndaisumudzwa ndoenda apa. Uyo kuti mvumburu yodonhera apa. Uyo wopfuurawo uyo ndodzorerwa apa. Ndopakauya murungu wokuchitutu achifungidza kuti pamwe igandanga riri kupfuriwa. Ndiye akazosvika kuti shiya yena. Ndobva ndarekwa. Hanzvadzi vangu amai kuruoyo vasvika. Kwanzvadzi mapfuriwa papi ndikati hapana. Vakandipinunura mumapatani. Hapana pamapfuriwa kwapa ndikati ndopandarohwa notsvimbo yandisadzo. Hanzvadzi handikumba. Nguva iyoyo ndageza ropa ndopandakaona kamudengu kauya manje. Varo kari muchitutu. Wasvika kundikwira umu. Hunhu hwangu hwakanga husati hwahunhu chaiwo. Ndikudhiraivhu ndatakurwa. Pateni ofu yaMasiatara ndopandakazotanga kuziva kuti chii chamboitika. Kwendi ndiri kuendwa neni kupi? Ndokusvikoiswa muchitokisi. Ndaiswa muchitokisi mangwana kuseni ndatorwa kuda kutaura nongosi. Ndopandakanzi indaa madhara ndikati aa ndaibvunza vana vairohwa zvino ndokabva ndarohwa notsvimbo ndopandakawira pasi ndobva vakundipfura zvikanzi yakapfurwa papi ndikati hapana kuti amanje vanhu vaye ndovari kukuchengetai kuti murege kutakurwa nomagandanga imimi regai kuita musindo nawo chichidzoka ndadzoka kudaro ndakasvika pana Nyarukunda ndikaona makomureti two vakandimirira vanzwa nyaya yangu chii sekuru ndobva ndavatsanangurira ndonzi handei kubhesi ndasvika kubhesi ndikuona mhomho yakaungana yavakomana chii sekuru ndokubva ndataura zvikanzi tokurapai ka ndikati aiwa pakupora patidzimba chete usiku ndopavakataura vachiti isu tafunga kubhomba kipiteni zvino tiri kutya kuti kana tabhomba kipiteni imimi tinozokuwanai kupi saka sekuru chidzokai tichangoonawo zvokuita ndasvika pagedhi mwanangu ndopandakazoziva kuti a shuwa ndaipfuriwa kai sajeni ndiye akanditi titambirei sekuru tikati atambira zvikanzi madzoka tikati he zvikanzi haikona kuora mwoyo ndo inonzi hondo saka imi vakomana vacho vaviri vakanga varipo kana mukanzwa sekuru ava kutadzirai siyanai nazvo vakamboona here pfuti inopodza munhu akaenzera imi mairova mhepo muchiti muri kurova munhu sei musina kukwanisa kuvauraya ndopandakazoziva manje kuti ndaipfuriwa takairwa takaikunda kwaiva kuratidzira uku kuti vana vazive kuti chinhu chinonzi mudzimu chinokosha kana paita dambudziko romhuri kana paitika dambudziko rodzinza kana paitika dambudziko rovanhu vakaroorana. Kana paitika dambudziko romunhu ari kushandiswa mahara, ndosaka vadzimu vari zvino. Ndonyaya yehondo, ndonyaya yehondo. Ini ndichiripo, ndichiripo, asi chandiri kutenda ka, hapana ari kutambudzika. Iyazvino motokari uyu yake, uyu yake, vana mambo nhatu nhatu, masabhuku mari pasaiti. Oh. Ini ndiripo, asi aizvino mazuva afamba, nokuti makore aenda kutaurira mwanangu 115. Ikana miri wangu gore rino ndakatadzira kuti zokusakura, kusvikira ndakagara nomakumbo, miri yangu neta, kukura uko, kukura uko, kukura uko. Ini ndataura kuti hapana anodambudziko muno muZimbabwe, asi nyaya yandingataure ndeyokuti iye musikavanhu anonzi Mwari zvaakatanga kusika mitemo omhuka, ozvipfuyo, omunhu, omuti. Yezvemuti kana chachirimo inosasamuka mashizha, kana kwanaya mvura yodenhera. Dai tiri vamwe hatichitarisai munhu akatuma, oh, akatuma mazita miti kuti munhu yaiverenga papi paaikopa achitaurira vanhu, mutunguru, mushanje, uyu muhacha, uyu mutsanza, uyu mupfuti, uyu munondo, uyu mukarati, uyu mutowa, ndiye ndiani? Ndosaka ndati ka mira unzwe izvozvi. Ndinenge ndanzwa muchitaura mega kuti midzimu ndo yakanga ichibatsira muhondo. Ishuwa, takati nomachechi kuno omakanda vakawanika nohondo wanyata. Nhasi unouyawo madzimbo akomuredha vaida munhu anoverenga Bhaibheri. Saravhisheni yaiverenga Bhaibheri, vairamba futi kuti ndima ndozvikaita kuti titorerwe nyika yedu izvi. Saka mutemo uri mubvunzo uripo wawo kuti ndiani akazouya, ndiani ari pamberi nhasi? Kana dai nhamo ichinge yauya, muchamhanya kupi? Nokuti bhiriji makapasa, munoyambuka nokupi kana Zambezi azara, kana mazuva azara, kana mvura azara, bhiriji makapasa? Mubvunzo uri kuti apa ini ndakuyotaura zvamuri zvamataura mega kuti aa, ndofunga ana asekuru ndovaitungamirira, ndokuti vari kupi manje? Ndokubva tadzokera mumashure kuti chirega unzwe. Varungu pavakauya munyika muno vakaona samabhuku, samusha, sabhuku aripo, mambo akanga aripo, mudzimu wakanga uripo, ndowaiwo pamberi apo. Ndokubva kwauya chinhu chaitwa ngozi, ndokubva vakwana vana. Iye zvino dai makaona ana mambo muchivavhunza kuti midzimu iri kumboti kudiiko, pana ari kukwanisa kupindura kuti nezuro wakanditi zvakati? Ndokana dambudziko riripo pandaakusvitaura zvino. Hapana, hapana idambudziko. Nokuti ukaona munhu akuenda kumuprofita eh, iyeyo musika vanhu vatinoti Mwari uyu paakatanga kusika mitemo ndokubva ati muroti, muprofita, mufemberi, mudzimu zvese ndo zvaakati ini handioneke nomunhu izvi zvandaburutsa izvi ndo zvinhu zvamunonzwa tsika dzangu zvomasikiro yandakakuitai ndozvaakaita ka isusu tinonzwi vanhu ndokubva tapiwawo wedu komanda chiri chinhu chinonzwi mudzimu nokuti izvi zvimwe zvinhu zvakazouya izvi zvakauya kuzotya ndokubva tasangana notsumo inoti kasina magaro ndokanotanga kutamba mudandare kuti vakazosumuka vano magaro ini handipfupiwe mm. ndo ndo kana pano nhamo ndokwatiri kuenda kana pano ugare hatimbozvisiyai hatizvisiyei ini ndanga ndichida kuti imi munofamba muchitapa nhau iye zvakanana mambo nokunga President ari kutonga paakawana hukuru akadanidza mazishe achiti ayi ndagona chete zvokutonga nyika asi chivanhu chinozikanwa nemi nokuti ndimanga makura ndimanga muchichiita saka kubvira nhasi chindiratidzaiwo pandinge ndatadza Dai dai pakanga pano aripo ainge akabvunzira futi kuti ko panga pachitonga Mugabe imimi mazishe midzimu maiendawo here? Havana. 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 Ini ndati kusika vanhu chaakatanga kusika itsika nyaya yekugadzwa kwaumambo waigadzwa nomhondoro ichokwadi waigadzwa nomhondoro kare kare vachena vasati vauya interview yaitorwa munhu anenge asarudzwa nodzinza rake aienda kudziva uko nozviyo zvikakuyiwa upfu kwakusvikopa nhengi dunzvi dunzvi ndiyo mupfumbatisa okandwa mudziva obva abuda hapana papinda donhwe kochipiri hapana papinda donhwe kochitatu hapana papinda donhwe mambo tamuwana right. Ndosaka makaona varungu pavakazouya vaiti kana wasarudzwa nodzinza kuti ndiwe uri kutonga tapfuma neiwe unotanga watorwa mafingerprints wotanga kutsvaga manengi mahofisi ese kuti hakuna kwaakambotongwa here munhu vakawana kuno kwaukambotongwa unzi haupinde chavakanga vachitya vaitya kuti nyaya idzo dzendo dzichatonga Kana tateguru wenyu akaponda, imba yenyu yaibva yaraswa. Kana tateguru wenyu akatadza muteyo, imba yenyu yaibva yaraswa. Vakanga vachitya tsika kuti ah, tinozotongwa nozvintaka vaya. Ndomamiriro azvakaita. Saka inai vakadzamba ivo varungu vachiuya vachigara kuno vaitombouya here kuzoti ndanzwa muchiti vakakutorai pavakakuendesai kushamba vachitira kukutamisai chikonzero nokuti vaiti mune simba vaiti kana ndanyatsopabata ya vakanga vachiitira kuti pahondo yaambuya nehanda mm. chakaita kuti varungu vakundwe mm. Ambuya vaipa mhiko saka ambuya ndokubva vataura kuti kana mavarova vanhu ava chavanenge vasiya regai kutora vanhu ndopavakanga vakuti vakaona chitunha chomurungu chino wachi vopisa vakaona mubhatye munochuma vopisa ndopaikazouya hondo yakarohwa namisisi airova pfuti achimhanya nobvisa ndopakadzikwa mureza wekuharare kuti titorerwe nyika kubata kuchiva uku kuno ndokwapo futi ndokwapo. Ndokwaapo ikoko kuchiva nokuti dai zvese zviri zvangu ndokwaapo, asi aiwa nyika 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 yegutsa ruzhinji, nyika inodyiwa nevakawanda kunze kwaanenge aita nungo, aiwa mashavi ake ourombo anenge achibata, rega wabate aitewo zvinhu zvake, ndokuti ndikagutsa ruzhinji. Saka kureva kuti varungu vaitonyatsoziva kuti midzimu ine basa munguva yehondo ineyi uye zvakare inochengetedza vanhu vatema. Ya, ndozviripo, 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 nokuti kana pakauya hondo isusu vanhu nditinotengesa futi. Vanhu vakati simba rohove riri mumvura, ukagona chete midzimu hondo munoikunda. Zvino chavakanga vachitadza kuziva, vaiti havaiziva chinhu chinonzi mudzimu, mweya wakasiyana, kuti homwe iri pasaidi, iwo mudzimu uri pasaidi, ya uri pasaidi, uri pasaidi. Ndosaka kuti uyu ukundipawo mari uyu handakaramba ini, ndakati mweya unondibata haubvume mari yeye. Zvino mari yauda kundipa ndoyoropa, nokuti auda kundipira mari nonyaya yehondo. Ndokubva ati saka iri kuramba aiziva kuti ndinoitonga. Ndikati panova zvinhu zviviri kuya kwandaita, shoko rawandidanidzira ndorokuti wati agodoroga kuno mweya, ini ndoitwa naiso ndikatsamba. Saka munhu akakutadzira ndini here kana kuti mweya? Saka pakutanga nenge akamanyaka midzimu iriko. Pandakatanga kuenda tatumirwa mupurisa, ndakaenda naJohn naPitirosi, havana kumborara munokamupakakavakirwa kwavaita dare, angorara vachitaura kusvikira kurokiroko dzakwana. Ndobva ndabatwa nomweya, ndowakati, ndiri kuenda nemi kuna Mushambanyama, regai kutya, hapana zvamunoitwa. Tasvika pamabuda mu pachikwangwari apo, ndopatikaona matsimba ava ava apiti ari John. Ndobva ati, baba mudiki, chiko? Ndikati, aiwa, unopenga stereki, handei. Ndopatakaendaka tape matambiriro akandiita murungu uyu, akati ndakafamba kumadziva, ndopandikaona hova dzese dzakazara mvura. Ndobva ndabvunza sajeni yangu, ndopaakati hakuna mudzimu unoitwa gondondo, ndounoita izvi. Saka ndaidanidza iyo kuti hondo zvayakuuya tibatsirane kuchengetana. Ini ndokubva ndati, dai iri nyaya yemvura wataura chokwadi, asi yehondo handakumboinzwa ichiitirwa dare. Kana vanhu vatambudzika mvura vakauya kudare, vakataurirwa chikonzero, vakagadzirisa, mvura inobva. Zvikanzi ho, saka tanga ndichida kuti ndibatsirewo kuti muno munyika mairi, nokuti ndo inotyiwa novanhu, tirege kuona nhamo nohondo. Ini ndokubva ndati, aye, chandataura chandabvumira newe inyaya yemvura. Izvo hondo izvi handa kumbonzwa kuti vanoombera mudzimu vakamboti mudzimu unoziva zvohondo. Ndopaakanditi alright, ngaichidzoka. Ndobva ndabuda panze paionova yangu, ndokuchinzovavira nhai mushoriwa. Zvino takaenda tikasangana nomasoja, takatatakura bhegi romudzimu, zombo. Tichiti pamwe anosi kudanidza mudzimu. Hatipiwe here tsamba kuti tiwane mafambiro? Ndopavakataurira sajeni, ndobva amhanya muhofisi, ndokuti nongosi, aiwa, masoja vanomaovha ovha, ini ndinoovha ovhawo futi. Kana vakunetswa nomasoja, ngavataure kuti tabva kushamba. Vanondifonera, ndovati, "Avaenzi vangu, regerai vaende." Vakatakwira bhasi, tasvika pagora, takuda kusvika patara, tiri kubva nokwaMadzana, taona masoja. Bhazi ndokubva yamira isati yatsika mutara. Zvikanzi, "Munhu wese ngaaburuke nozvinhu zvake, muite raini, tikucheshei." Ndopatakaita mudungwe tichiteera bhazi. Saka vabiyangu vaviri ava, kondakita ari kuti, "Ndiani asiya chibhegi muno?" Hapana achada kutora. Ini ndiri kuti, "Ah, ko imimi anochombo, ko zvamakuramba, ndima makatakura here?" Hapana akandidayira. Kasara vatanga manje kuita inspection. Ini ndanga ndiri pamberi, aJohn panumber 2, aPetros panumber 3. Panumber 3 yaiwoko kusvika pana Petirosi, kana kuti tiratidze chitupa, pana John, kana kuti chitupa. Takangosara takabata zvitupa zvedu, hapana akatipe chitupa. Saka nhengi murungu nasajeni womunhu vapinda mubhasi. Murungu ndokubva ati, "Iniro." Zvikanzi nasajeni, "A, mambosiya ndozomudzimu izvi." Ndofunga hondo yakazokeya kuna dhiraivha nakondakita wake. Hamenowo matsamba makawana kupi. Masofa ese akaraswa panze kusvikira yapera nyaya. Tapinda mubhazi, tasvika pamadziva, aPetros ndopaakati, "Aa, vazukuru, chiendai. Inini ndakuona mukuwasha wangu aitengesa chibuku pakanzuru, ndiri kuteerai mangwana." Ndopatakati, "Aho, alright, tauya." Iyi nguva inoi patakasvika parodhi yaMadimura, musati masvika paKipi 1, ndopatikaona hava pamberi pabhasi vanhu vari kuti ava hwai inofamba masikati. Dhiraivha tsika yairi kurimbinyuka kusvika pagiravhura, ndopaikasvetuka ndokuenda pakakwirira pai, yakuita kunge kamhuru komombe. Isu taburukira pamatena, pamatenera apa, tangoti pazasi pano, takusvika pabani apa, yakuchema mhumhi mashure medu, u u u, kusvika nayo pano apa. Ana mbuya vako ndopavakazobuda vachipururudza, iye ichipururudza. Saka mhumhi inochema masikati. Takazvipinda zvese, takazvipinda. Saka ivo magandanga vaitombosvika here nguva yamaita nawo matare? Zvakanyanya, zvakanyanya, zvakanyanya. Zvimira unzwe. Kana musi waikanzi hondo yapera, vakuenda kumasembura point, gurupu yairwa iri kuChiweshe nomapurazi, gurupu yairwa iri kwana Mushowani, kwana Nyamaropa uko, gurupu yairwa muno, vese vakaungana kwaChikurune. Vakatitumira vaitwa ranzi. Ndakaenda ndichitora rake nemukombozi, ndobva tasvika. Tikanzi, "Asekuru, tiri kutya kuti hatiitwe zvakaitwa kuChimoyo here?" Patakundosarenda pfuti kudzapasi, ndonga ndaingotaura navo sezvandiri kuitawo nemi. Ndokubva ndati, "Aa, vanhu vanoziva tsika, vakomana vanenge ndichishanda navo muno, mukanzwa kana maakufamba navo, mukanzwa achiti chi hadzitsiurwe, musatsiure. Kana vakati zvinotsiurwa, tsiurai. Handikuka kuti pano chamunomboitwa uko." Saka vakazodzoka svondo yatabuda muKipi vari vatanhatu. Vachiuya kuzotenda kuti asekuru takafamba zvakanaka. Tauya kutora zvimwe zvombo zvatanga tasiya muchikomo chinonzi Chotsindi. Ndakazonge ndasara nowa ndaigezesa ropa. Vaibva kuChiweshe, vaibva kuPungwe, vaibva kwaDotito. Taitadza kuita basa chikadzira. Saka ndaishanda nomagandanga. Ndakanga ndichishanda nomagandanga. Vamagandanga vamwe vaitya zvineni vaivo vana vangu. Vanga vari vana. Vakodzira. So pamai vati imimi vaitora vana vachisvika pamukumbura vobva vasangana nemasoja onzi dzoserai. Vakazodzoka kwamuri mukaita chivanhu chakaita sei kuti vana vafambe zvakanaka? Ini ndaiita chivanhu ivo varipo tichitaurira Mwari novadzimu zvakati zvaitwa so zvakati zvaitwa so regerai vana vaende nekuti vari kurwira nhaka dzematongo enyu votaura saka saka chivanhu chino mhinduro iri padhuze ipapo ipapo Akazopedza kana mwedzi svondo inoteera adzoka kuti asekuru ndindaka ndiri rongo yezvinovana ndiri kuyambutsa atungamirirwa atungamirirwa. MaDA hapana here vakambosvika vachiti vakatsamba toda kushedza mudzimu nhasi timbotaura navo? Aiwa. Ndovaivo vavenga. Vavenga asi vachiziva kuti mudzimu wakakosha. Ini ndaitengeswa. Ndakanga ndichitengeswa nomunharaunda. Okay. Vaitonditengesa futi kuita kunge kumaDA. KumaDA ndichisungwa. Asi handina pandakakanganiswa. Pandakaenda kuBindura kwatakaita masvondo matatu anohafu ndokwandikatogadza zvino apa ndakabatwa kanokwana kana pamadziva apa ndichidzoka. Ndaitaura. Ndakanga ndichitaura. Ndakanga ndichitaura. Saka zvaito zvanga zvakava zvazvokuti vanhu ndovaitaurira varungu kuti mudhara uyu ndiye ari kudai. Vofonerana manje kuti uyai mutore akatsamba. Vamwe ndokuti hondo tiikunde. Asi zvairamba. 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 Zvaipokana. Sa maakugara mukipi maita matare? Zvakanyanya. Varungu vachiti chii nekuti handiti yanga iri nzvimbo yakachengetedzwa. Varungu vanenge vachiti chii? Pamaita matare ipapo. Hakuna murungu aiuya. Hakuna. Kana ayo maDA nomaguard force hapana akambouya padare. Musi wakabikwa hwahwa chete wandataura huye hwakanokwa ura nomagandanga. Maguard force ndovakanga watakatanawo ndovakainga hwahwa. Havana kuziva kuti magandanga tinotoonawo muno vari kunwawo futi. Kusvikira vabuda vakomana ndopakazoti kunze bengeni. Zuva 11 o'clock. Ndopakauziva kuti uyu ndine. Nguva yakazopera hondo kuti hondo kupera svondo inouya ndakapinda nyushi mudhirowa raadzimai angu akura uri musi womuvhuro ivo ndokubva vatama. Ini ndini ndairara mukabhedhi rwavo, nyuchi dzaipinda muwodhiropu vachitya kurumwa, ini hadzina kundiruma. Chitatu ndokudanidza vaitwa Razaro naGolden zvikanzi uyai mundibvisirewo nyuchi tiri kunditarisa kuenzera mubhedhuru mangu. Ndopavakauya Razaro kuvheneka vaone huchi kuzadza dhishi rohuchi kubva modrobe. Ya, asi dzapinda mandi. Saka mudzimu ndopaukaUya uchiti hondo yapera, mabiko yandakuitirai kuti muchidzokera kumatongo. Hoi zvaitikira muri mukipi? Kipi. Saka makazoudza vanhu here kuti hondo yapera? Ah, hondo yapera, hondo yapera, hondo yapera, hondo yapera, hondo. Ah, takava tichiitira kuti vana mukurewo mushe. Nyaya yekupirana makotsi na ndimwari ari kuti chandakutadzirai vanhu vatema chi iyeyo ndaka ndakupai varandudziri, ndokubva ndakupai miseve yekunongedzera, mukakunda vanhu vakanga vachikudzingirirai. Saka iye zvino chii chamashaya zvamakuti kutambudzika? Ugare huripo zvaho, hatichitarisai kuti zviri kukonzerwa nei. Mubvunzo uri kudzokera futi pokuti kana makava maberekwawo pahondo, uyo anga aberekwa kuti ndewandakanga ndinaye kuno, makamboona misisa anga akabata pfuti ipapo? Ndopamakadyiwa nomavhoti iwewe. Iwewe mubvunzo ndakaubvunza kuti magandanga vari pabhesiro papo, ndaona vasikana vainzi magandanga kwava ndana comrade, tikati kana makuenzera unoenzera saonavo, zvikanzi vanoenzera kuside kwavo, isusu kwedu. Munorutsa. Aiwa, munotarisa kai. Pwere. Pesa inozova munzira dzake. Rekani waro ndatanga takupai dova iro. Zvamuri musina kuziva munorutsa kai. Musanyimane. Kana ana Chiyegura vakasvika vapeiwo avo. Ko vanhukadzi vangangosiyiwa chinhu chezvananhare here? Aiwa, idyai mese kamasave avo. Heyo. Taigara mumakomo, mumakomo panguva yehondo. Aiwa, taimhanya mhanya takabatisa tichishingirira Zimbabwe. Taigara mumakomo, mumakomo panguva yehondo. Aiwa, taimhanya mhanya takabatisa tichishingirira Zimbabwe. Vakomana, vasikana, Zimbabwe, magorira mumakomo. Aiwa, taimhanya mhanya takabatisa. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.